Feti Mabula, Feti Bubu, hapana anorwadziwa nemari yako dhiya. Zvawada nemari yako, zvawada izvozvi. Kana kuti wakati wakutonomubvisira pfuma, e tasara kutomubvisira pfuma. Enda unomuroora, chimuroora, chimuroora Japreza, umuroora, unomubvisira, umubvisira kuti e ndakumubvisira pfuma. Eka otoadaita kuvotoita jerasi nemari yako iriso. Takangoti zvaitwa naJapresa kunyora, kunyora rondedzero, angadai akabudisa 3 masong EP. Takamirira album rake riri kuya July kana June kana September, mheni kwaakataura ikoko. E hatina basa nemari yako isu. Kana nhasi chaiyo wakati wakumuroora, iroorana ikoko ko, zvine basa nesu nesu sei? Chiona kupongozoka kuri kuita vanhu vakapa mota ezvino. Colors asati apiwa mota anga aine bhodhi yakanaka, achimwinya mwinya. Paakangopinda mumota muya akatanga kusvodokoka. Kana kuti maasidi here, kana kuti zvii zvamunoisa izvozvo zvamunenge muchingoisa izvozvi mumota dzenyu, kana kuti kukwambo twako turi kumusveta, kana kuti mukondombera, hatichazivi. Asi kubvira pawakamupa mota, amene zvaakutoita iye Colors uyu, akubuda akapfeka zvinhu zvameno, hembe chino, mashoti pamusoro pematirauzi chino bre chero. Japresa, kubvira pawakatanga kumupa mota, haachapinde mustudio, akungonyora netembo, maita basa chino. Murume mukuru, takakuziya uchiimba, uchiimba mustudio, wakuswera unyora netembo. Like, really, who does that? Imari yako ka inotenderedza vanhu brain. Itisana ikokoko, itisana ikoko, hatina basa nemari yako iyo. Ya, chatongosera kungomudza kuti wakuda kumuroora, chimuroora tione.